masambu ndaita kuti vanonyataure kutsutsumwa kwenyu nevanhu vataurwa mazita ava nanzo vachiti havana mari daro vachiti masamoni akanonoka kusvika saka vanofanira kudzoka musi wa 4 but at the same time musi wa 4 February at the same time ndaida kuzivisa kuti nyaya yeEgypt zvakadii nemasambo yakamanana saka masambo achikumbira kuti mutaure nyaya yekuti yakamira sei kuda kuimirwa izvozvo izvo zvativa kuti masambo yakumangarira muyedi yakanozvipa kwekugara isiso kushatisingaizi akaona kuti pakurukura navo tega tiotadza kunzwisana sezvo vakatishora muri meshetere vamuchiti kombe namazitari muri meshetere yakanozvipa kugara unoziva content yakaita kuti vanozvipa kugara right ndianarigona kumika vanhu pane raizviita ikunopa munhu ikunopa vanhu kana kuti vangowerekana vabuda musha unofanana zvinhu raizvitaura ndiwani zita rake okay Masiadon okay takaita kuti tizvipe nzvimbo takangoenda kumasambo kune vamwe vakapiwa nzvimbo saka isusu hatina kunge tawana nzvimbo ndobva tangoenda kumasambo takati tikudo nzvimbo hatina kuwana nzvimbo dzakapiwa vamwe masambo ndokutipindura kuti isusu zvekupiwa nzvimbo hatikwanisi endai kukomiti takaenda kukomiti nomiriro maziviri pamastendi musanganisira nevamwe vari panapa ndakagosvikawo ndakataura chichemo changu kunoina ndawanochi nzvimbo vakati pane zvimwe zvinzwa hapana saka tangonyorwa mazita tazoona nomwe vamwe vaiti hatina nzvimbo ndakati akamwana kane kagiraundi katakaona tati kuti tikakirina kagiraundi aka toona kuti tingaitoti nzvimbo zvishuwa takakirina kagiraundi kaya zvisinei tabva tatonyorana mazita saka tichipa kunyorana mazita paye takazosvika masabhuku atokusvikirawo ndokuti pakomiti yakatanga kusvika iyoyi yakatotibvunza kuti makawana sei nzvimbo saka takangobatwa nzvimbo panapa hapana munhu akaita sei akatipa asi tine vakuruko vedu vatinavo pana kusanganisana mabedu vechikura wabva vati ahurai zvakanaka patisiye tiri mukati mekutokirina nzvimbo takazoona masabhuku asvika isi tandatonyora listi yedu tichiti takanyora listi yedu togona kusvika kune masabhuku tovatanangura kuti tisu vano vakavai vaiuya vachichema chichemo chekuti hatina nzvimbo pane patakazowanawo saka vakazosvika tisati tasvikawo kwavari tabva tatoshandisiko takuona masamuna achiya kwatiri kudzimuiriwa kwamama zviro kuti masabhuku asi akafaina makanozvipa ini changamire kurwadzira vakapiwa vanhu mastendi ekutanga mwana wangu akanga aripo vachimezha mastendi ikanzi vese vari kuseva kumezha mastendi vachapegwawo zvinhu inini nekufamba kwandakaita changamire ndichibvura kuno kudare tichitaura nenyaya yekugara ndichisangoa takaita kunziri kumaketi nekuzomutora kwavanekana nditanga nditeera kujeudi kuti tiende kukazi nekuenda kwadiye vanenge vati vanondibori zvinhu saka zvadaro nekumezhwa kwaitwa zvinodziva ini ndaramba ndichienda kwavari ko ndakazisara kuti tinavo tichakupadza zvinhu yapo mwana wangu makamusiya sei pamakapa vamwe vavaisenzanana kuti wakabvumira vanhu kuti vachivatoo inini ndakaenda nakuizviko zvizvikuti tasangana nevamwe vavasau otaura kuti nyaya yezviwedu haisi kufamba saka takazokuungana vaisa vaenda zvibataenda wakazviona zvakanaka musha umu kana mune masabhuku ariti musha muna ishe handiti musha muna mama unonzwa sei semunhu mukuru kuti muronga zvinhu zvenyu zvisingazikanwa navanhu muhamaenda here munogwana munyika mangu ine machinama muna ishe wangu andakaimurasta kuti atarise nzvimbo iyo mune masabhuku ake ukatadza kudzisana masabhuku kuna ishe ukatadza kudzisana ishe kuna mama
chekutanga changa inini tisati taita usha takaenda kuna sabhuti vairamba vachingondibvira tikumirira mumwe ari kuuya tozonomumiwanzvoikwa nepapo akazoita sei unohere kwakazenda kumberi ndakasvika kunenza iwe uri munhu unoziva protocol iwe once cancel handiti unoziva protocol haugoni kuita chinhu chisina hwaro vaona kuti masabu wazvina kune mukuru wemasabu wakamuendera anwa here nemunda saka miri ndikakutaura kurwadziwa kwanamundaitwa sikuda kuzvirwadziwa kwako kurwadziwa kwako hanisi kutsvaga nhasi unoda kuziva kuti wakaenda here kuna here wezinoenda kupa munosvaka here handina hauna kuenda kuna here right nyaya yekuti namusi wa 4 whatever zvamakapanana ikoko ngazvidi hapana zvinoitwa kuti hapana pamuswana musi wa 4 handiti kutanga nyaya yemusi wa 4 handiti right masabu imi makazi muchengetedze musha handiti any development inoitika munotitaura handiti iye ndakutaura nakombe munhu mukuru vana vese vamakapa no development kuita until nyaya iyoyo taitamba mukati medare handiti zvakanaka mofamba zvakanaka